nezuro takanzwa pa cabinet kuchi introduce kwa kunzi makala abviswa kwava kuiswa inonziyo heritage based education. Rekatinzwe kuti danho rakatorwa nehurumende semubereki vakarigamuchira sei? Sekuru makagamuchira sei danho iri rakatorwa nehurumende? Ya ndinorigamuchira nomufaro wakakura nokuti zvimwe zvinhu zvakaita kuti vana vedu varege kuita zvakanaka nokuda kwenyaya yemakala iwayo tatisingazvizivi nguva yese, but nokuda kufamba kwenguva zvinongowanikwa zvichibuda zvakadaro. Zvino ndine dambudziko kuti mwana wangu ndatonesa nematicha viti haana kunyora makala iwayo, saka dzimwe nguva haakwanisi kuwana ripoti yake nokuda kwemakala iwayo. Saka handizivi kuti izvo hurumende zveyati yabvisa. Ndinotarisira kuti dzimwe nguva kunyazi zvakaoma tinoshingirira kuti mwana tione tamudzokorodza zvekuti aenderere mberi nedzidzo yake, nokuda kuti zvinhu izvozvo makala dzimwe nguva zvatitemesa musoro kuti zvinomborevei uye zvakamira sei panyaya yemakala acho iwayo. Asi tinosvigamuchira nomufaro mukuru chaiwo kuti zvakaitwa nehurumende kuti yakabvisa makala. Tinomba kuti zvimwe zvinhu zvichasungura vana vedu kuti vaenderere mberi nechikoro. Zvanga zvakaoma sei mwana acho achiti ndanzi ndine kala yekugadzira tuimba kana kuti kugadzira tumagejo? Zvanga zvakaoma sei semubereki anoswera kubasa tikuona mutori pabasa mutownship muno? Ya ichokwadi, dzimwe nguva tinenge cheti zvakaoma, but tinenge tisingazivi kuti dzimwe nguva mwana agadzirirwawo zvinhu zvakanaka. Asi isusu tinoti akuudzwa nemwana, dzimwe nguva tombotora kuneseka kuti zvinhu zvinombogara zvichitaurwa kuchikoro ichi zuva nezuva, tadai tauya tazvi zvakati, tinoda makala, toda zvakati, zvinhu zvacho zvisingamboperi. Zvino zvakaita makala acho anombonge echimboreva chii? Zvatinokuda kuti dzimwe nguva tinenge tisina ruzivo nazvo tinozongoita nokuti tinenge tichiziva zvabva kumudzidzisi kuchikoro. Dzimwe nguva ndo zvinenge zvichidiwa ipapo tongotevedzawo saizvozvo. Asi dzimwe nguva tinenge takaremerwa nenyaya yekuti kurarama kwacho kwemazuva ano kwakati omei. Asi tinozongoshingirira kuti dai tagona kuti tizviwane mwana angoenda kuchikoro kuti zvinhu zvizomuitirawo zvakanaka pane ramangwana rake. Mashoko enyu takatarisana nemamwe vabereki kunzoko vari kuti makala akashata ndiye kuti kudi? Ya ndinoona kuti neimwe nguva inyaya yokusakunzwisisa kuti nyaya yemakala zvinomboreva chii. Saka dzimwe nguva tongoti kuda kutamba nepfungwa dzedu, zvemakala acho hatisu hatina mbobve tambosangana nezvinhu zvakadaro. Saka tinozvitora sezvisina maturo, but dzimwe nguva zvinenge zvitori nebasa, asi nokuda kuti hazvinomboshanda mukati matiri tinongoona sezvinosina maturo. Asi tinoona kuti dai Mwari vatibatsira kuti tingonzwisisa kana vana vabva kuchikoro vichitaura kuti taudzwa zvakati, tombotanga tazvifunga kuti zvinomboreva chii izvozvi, tozvitora kuti havangave vanhu vangataurira vana zvinhu zvisina maturo. Tinofanira kuti tingonzwisisa, tingovaitira zvavari kuda zvacho, tezoona kuti mwana anoviya nepane zvaaudzwa zvacho ikoko, tamugadzirira zvaaudzwa naticha. Maita basa sekuru. Irini namene kuti ndine rimwe dambudziko rinondirwadza mukati mepfungwa dzangu panyaya yevana ipapa. Ndine mwana wangu dangwe akura akapedza form 4 akatenda kunoshanda, but dambudziko rinondirwadza mukati memwoyo wangu nderokuti anonwa zvinodhaka zviya izvi, but nini handifariri zvino kumwa zvinodhaka, but ndogara ndichimuudza kuti dai wasiyana nezvauri kuita zvokunwa nokuti hazvina future, hazvina upenyu. But iye anoramba mane chidini echingoita izvo zviya. Saka idambudziko rimwe rinobata mukati memwoyo wangu kuti dzimwe nguva ndosvika pakutambudzika pakona kutorwara chaiko kuti saka ndoita sendomufunga kuti ndonotaurira mapurisa vamurange ivo. Ndobva ndaona kuti hazvino zvinobatsira, dzimwe nguva anozopinzwa pasiriraiti. Saka zvino zvinondirwadza maningi mukati memwoyo wangu kuti dai Mwari andinzwira nyasha kuti mwana wangu aregere kumwa zvinodhaka. Mukomana, but kumwa ikoko kunondishungurudza zvikuru. Mudzimai wake anoenda kuchikoro, anoenda kuchechi. Ndichifanira kuti uone mudzimai wako ari kuenda kuchechi, ko iwe unosarira chii? Dai waitawo kuti uende kuchechi usiyane nokumwa zvinodhaka, nokuti hapana chaunoronga nenyaya yekudhakwa ikoko. Saka zvino zvinombondibata maningi mukati mepfungwa dzangu, but ndingovimba kuti dai Mwari vandizwira nyasha kuti vapinde mukati mumwoyo wake
vamuregerese kumwa kwaari kuita ikoko bhozi ndinoona riri dambudziko rakakura maningi mukati muupenyu wangu nekuda kwokutarisa mwanangu echimwa zvinodhaka izvozvi. Takatarisa vanhu vanotora zvinodhaka baba zvatinoti madrugs iko zvino vakomana vechidika vari kuti hatisi kutora nekuda kwekuti tinge tichida asi mamwe matambudziko atingesangana mwana wenyu makambogara naye pasi here akakutsanangurirai kuti ndezvipi zviri kuitika muupenyu hwake zviri kuita kuti atange kutora zvinodhaka? Haana kumbogara neni pasi, ndakatokutoona kuti ndo zvaanoita ndikataurai kuti muno usatamba nevanhu vakadai vanokukanganisai zvikuru panyaya yekurarama. Izvi hazvina kana maturo ose bhozi neniwo ndakakurawo baba vangu vaaimwa asi inini handina kumbopinda mune zvinhu zvakadaro ndichitozvishora kuti baba zvavari kuita ndo vakandibereka but ndaiona kuti zvanga zvisina future bhozi vaigara vechingotukana nevakadzi vavo vanove mai vangu vakandibereka. Ndichiona kuti idambudziko chairo saka naiyo ndio mukurudzira kudaro mwana kuti no usaregera ivava vanenge vichiti akuzi kuda kwedu. Ndinoona kuti kuda kwavo nokuda kwokuti anaone chinhu chinosungisa namapolisa kureva kuti chinhu ichicho hachina kunaka chofanira chisiwe chiregerwe. Saka ndinourombo zvikuru nokuti ndinoona kuti zvapararira nedhorobha rese vana vadiki vakuita zvinhu zvisina nebasa rose visingoshingaira pazvinhu zvisina kunaka. Saka zvimwe zvinhu zvokuti ndombobata musoro ndichiti Mwari shuwa vari kwere nezviri kuitika izvozvi vatadzawo kubata ine vana ava vavadzore shure kuti varege kuramba vichiita zvinhu zvakadai nokuti zvimwe zvatozoona iva mwana usvika pakubata mapanga chaiko kutobaya vanhu uona nokuda kwamadrugs iwayo. Saka taimba kuti dai Mwari vatinzwira nyasha mukati menyika yedu inoyi kuti nenyika dzose dzakatikomberedza vana varegere kubatana nezvinhu zvakadai vari vana vadoko bhozi zvina zvazvinobatsira. Vangati vari kugadzirisa upenyu hwavo kana pfungwa kuti vanokanganwa nhamo asi handioni zviri izvozvo zvokuti ungakanganwa zvakashata nekuda kwamadrugs. Handifungiti ndizvo, ndinoona zvisiri izvo chaizvo. Aiwa, tinotenda sekuru. Aiwa, neniwo ndinotenda zvikuru nokuti panguva yakadai yokuti tive tichitaurawo matambudziko edu anotishungurudza mukati mekurarama kweupenyu mudzimba dzedu. Pandakamira navo pano mumwe wevabereki ari kuchema-chemawo nenyaya dzemakala idzi asi vane mufaro mukuru kuti hurumende yakazosvika pakubvisa nyaya dzemakala. Rega tinzoti ndapi matambudziko avaisangana navo kumba vachisvika vachibva kubasa nenhau dzemakala idzi. Mama, ndezvipi zvamuri kuona zvaikunetsai kana kuti matambudziko amaisangana nawo panhau dzemakala idzi? Isusu takanga tichinetseka nenyaya yemakala, vana vanga vasingachagoni. Zvimwe zvacho zvakanga zviri zvechishona, zvimwe zviri zvechirungu. Saka zvaisanganiswa zvacho navana vakanga vasingagoni. Saka zvataona vabereki hurumende yatibvisirawo makala tanzwa kufara nekupembera zvizhinji nokuti katarisa vana vese vakatangira pamakala vazhinji vacho vakanga vachitofoila. Saka tinongoti kana zvavatibvisira vatigonerawo takutotarisa kuti vana vedu vachapasa kubva gore rinosvinda mberi. Aiwa, tinotenda mama. Alright, neso tinotenda mapiwawo kuti mufambe muchitivhunzawo mibvunzo saizvozvi. Amira navo pano mumwe wevabereki vane mwanawo ari kuprimary ari kuita macolors. Rega tinzwe kuti danho rakatorwa nehurumende nezuro kukabineti rekuti vava kubvisa makala vachiisa inonziyo heritage based education. Semubereki vakagamuchira sei danho iri? Makarigamuchira sei baba? Tinoti pakugamuchira kwatinoita zvinge zvatorwa nedanho nehurumende satianzi kusvitedza. Tazvitedza kudaro kazhinji makala anga achiedza kubata kuvabereki sesu vabereki. Dambudziko nderekuti zvapowa mwana iwe mubereki unonge uchitoshingirira kuti mwana zvinge zvichibuda zvakanaka. Uyezve dambudziko riripo nderekuti mwana paanoita kala iwe mubereki unenge uchitotiwo kala yacho utodzokerawo padesk kunodzidzawo naye mwana wacho. Saka ini nangu ndinoti heritage education yavakaisa vari kuona kuti pange zvanga zvichiremera sevabereki. Inini wangu semubereko mwana wangu anga achiedza kubatikano but anga achifarirawo semwana anga achifarira chikoro chake. Ndachiona kuti zvanga zvakangonakawo kuti mwana
mwana aendere mberi nedzidzo yake. Tikuona kuti heritage based education yauya iyi iri kunyanyonangana nenyaya dzemapracticals kunyanya. Zvakanakirei kunyanya vana vari kumamisha nekuti vanhu vachimbotaura nanga vachiti makala anga akaipa because kumusha vanenge vasina internet yekuti vagoogle, but iko zvino ava mapracticals. Zvakanakirei kunyanya vari kumusha? Ndona kana dziri nyaya dzemapracticals, chakanaka ndechekuti mwana after education anogona kudzidza kuenderera mberi nedzidzo yake. Mapracticals ndi anopo kwaari kuti mangwana even dakafuira kumagwara ake epamberi epachikoro anoziva zvaanogona kuita, zvaanogona kubata iye mwana, pane kuti mwana angonza ari kuenda chikoro after chikoro chii chaanofanira kuti azoita. Hapana, tangoita maproblems nevana dzekuda zvafanana nemadrugs. Vana vakudzidza zvemadrugs, vamwe vakuitawo zvisiriso kunyaya dzekurarama kwavo. But ndinofarira kunge even mapracticals achona chini chakanaka chinodzidzisa mwana kuti mwana uyu anogona kubudisa zvinhu zviri zvitatu pakurarama kwake. Even nemhuri yake ada kuzoto mhuri yake anogona kuenderera mberi nazvo, zvichikwanisa kumuenderera kuti upenyu hwangu hwakamira wakadai. Ndiko zvandinoona hangu kudaro. Aiwa, tinotenda baba nekutipawo divi renyu maonero amanga muchiita makala nemaonero amuri kuita zvakare heritage based education yaiswa nehurumende. Aiwa, tinotenda zvikuru. Vandakagara navo pano mumwe wevabereki vari kuchema kana kuti vada kutaurawo matambudziko avari kusangana nawo, pamwe chete nekutiudzawo kuti danho rakatorwa nehurumende nezuro mukabineti rekuti vava kubvisa makala vachiisa heritage based education vakarigamuchira sei sevabereki? Makarigamuchira sei danho rakatorwa nehurumende nezuro? Aiwa, takanzwa kufara because makala anga ainetsi. Tairara usiku chaiwo tibatsira vana kuti plus mari yekuzofotokopa makala acho nezvaidiwa zvakaoma. Saka atonzwa kufara. Takatarisa nyaya dzemakala idzi baba, zvanga zvakaoma zvakadii kuti muri kubva kubasa, tiri kuona izvezvi muri pabasa, muchisvika kumba mwana aine makala achiti ndoda kuvakirwa chiimba, ndoda kugadzirwa gejo, zvanga zvakaoma zvakadii semubereki? Zvanga zvakaoma because unenge wakatonetawo. Panenge pakaoma sezvinhu zvatakakura tisingaziviwo kuita isusu. Zvakatoomera zveshuwa. Matambudziko atiri kusangana nawo panyaya yemakalazi hatisi kutombokwanisa kana kuti hatitombozvinzwisisa kana kuti zvinofamba sei, zvinodi zviri kutotinetsa zvitushungurudza vana vacho zvokuti hakutongosiyiwo hatichatokwanisa kana kuti tovadzidzisa sei. Chirongwa chakaparwa nehurumende nezuro mukabineti vaitsanangura kuti vakubvisa chirongwa chemakala vachiintrodusa inonziyo heritage based education. Munoti kudii nechirongwa ichi? Aiwa, tinochitambira zvakanaka, zvitori nani, tinochitambira nemufaro mukuru kuti than makalazi. Angakakomera zvakadii mimi muno kuswera mukubasa mosvika kumba munzi? Zvakandiomera zvokuti kana mwana wacho ndikasvika kuudzwa ndaiti kana ndikabata hapana chandaigona kunzwisisa kana kuti ndimudzidzise kana kuti ndimutiche, handaikwanisa. Saka tiri kufara nekuti makalazi akaoma, handitokwanise kana kuti ndozviita seiwo.